Alright, muri Zimbabwe. Vari kutuudza isusu kuti President Mnangagwa vanobhilivha mune zvemweya, and vachibhilivha mune zvemweya vanobhilivha also muchivanhu, kuti chivanhu ndicho chiri kugadzirisa, chiri kutonga, chiri kuita sei, ende ivo vakasarudzwa nemweya iyi. So right now pane news, I think vamwe wenyu vangori vadziona, dziri kutenderera dzekuti n'anga yapresident Mnangagwa yakashayika, yakapfuura recently. Ende izvozvo zvaitika, president Mnangagwa kumba kwavo vanonzi vane room inogara tsvimbo yavakapiwa nen'anga yavo, vachinzi ichi is the symbol, it is ndo chinhu chine zodzo rekutonga nyika yeZimbabwe. So kana mukateerera that, munobva matanga kuona kuti tiri kutaura about president vari deep muzvinhu zvechivanhu, if the information is true. So zvakamira zvakadaro. Now n'anga yavo yapfuura, president Mnangagwa vari kunzi vapinda murumu muya vachinocheka svimbo yavo, vachida kutaura kudeketera zvavanoda kudeketera, kutaura zvavanoda kutaura asi vawana tsvimbo isipo. Muri Zimbabwe ndo pandanetsekana, because apa ndicomrade Gungu ndanga chindipa this information, ndo pandanetsekana ndikati chii chiri kuitika. So hanzi Super Nexus taura madates, this is 24 August today. Kauti wakutoona mangwana, kusora mangwana kana a couple of days, yes, but this is significant. So mukomana Emerson ari kunzi tsvimbo yadisappear, tsvimbo yaanotemba kuti iyi ndo ina masimba anonditendera kutonga vana veZimbabwe, ndoite madiro kana ndine tsvimbo yangu iyi, ndinotonga, ndigotonga, ndigosiyira mwana wangu ugu agotonga, because kuna Mnangagwa kuda kutonga, mukomana uda kutonga, yeah, zvokuti munonyatsogwa kuti atongwa, mugogwadziwa achingotonga, mugoenda kwaZindai munovata, momuka ndichingotonga, asi tsvimbo yadisappear, tsvimbo haisiri kuoneka. Apa n'anga iri kunzi yaenda yafa, tsvimbo yabiwa here, pane apinda mudheni here, akaba here, right? Because right now muri Zimbabwe ndoda kuonesai one thing, kuti vana Mnangagwa pane runyerekope rwekuti pane vari kutonetsana nekuda kutora chinzvimbo, chigaro chababa. Vari kutofunga kuti ivo vari mukati medynasty, handiti izvo kwete, vari munyika medu matinotonga isu macitizens, right? Muri Zimbabwe, let's talk about what this means, because ndazotaura inini navatete vangu vezvemweya vamasiziva, ndikati vamasiziva, chimbotiudzaiwo imimi munonzwisisa chivanhu ichi, kana kuti ameno munozvifambisa sei, but chimbondiudzaiwo kuti what is happening, what does this mean kune vanorarama chivanhu muri Zimbabwe. Zvandaudzwa ma1 ndopawakuona kuti kana nguva yakwana unotoenda. So zviri kunzi kushayikwa kwetsvimbo kuri kuita kwaita Mnangagwa, whether yabiwa nemunhu, whether yadisappear, yatogwa nemidzimu oro zvaita sei, kushayikwa kwetsvimbo iyoyoyo zviri kureva kuti ushe hwaMnangagwa hwadonha, right? Muri Zimbabwe inini manje handingobhilivhi, saka ndabva ndabvunza ngati imi muri kutaura kuti ushe hupiko hwamuri kutaura muri kuti hwadonha chichi? Mufesi uyu wakaiswa nemasoja apo, kana masoja achingova pari kungomusapota, ushe hwechii hwamuri kutaura kwai tsvimbo yazoshayikwa, and then mufesi uyu ane ushe hwaenda, iwo masoja achingova, muri kutaura kuti chii? Vatete vamasiziva ndipo vataura vakati uri kuona
mwana womukoma. Ndikati chero ndisiri zvangu mwana wemukoma venyu, taurai tinzve muri kuti chii. Zvikanzi kana Masimba, munhu akapinda paupresident muZimbabwe, akatamba nezvemweya, vakanomutsa midzimu yenyika. Iko zvino izvi muri kunzwa kuti midzimu yenyika futi yakapopota pachimoyo. Yapopota pachimoyo, unonzi anhu Susan Vera gone, which is bad. Murume wake gone. Ezvi zvine mwenye yatoda kuzokudza mabheo chinomona zviri kuitika. Ndichakuudzai, stay tuned. That's why you have to stay tuned, because a lot of things are happening and I have a lot of information. So zvikanzi midzimu yavakanotamba nayo vakanodena, because zvikanzi ndiri kuona kuti haubelieve pakurehwa ini. Ndikati aiwe chimbomirai, inini chimbonimirai, imimi chimbotaurai zvinhu zviri kuitika. Zvikanzi vakanotamba nezvemweya, vakaenda vakanomutsa mweya nambuya nehanda, vakaita sei. Zvirava kuti inonzi zvirava kuti statue yamuri kuona muHarare yambuya nehanda haingozi statue. Vakomana vakanokoka mweya nemweya. Nyika vakanotora midzimu vakanoita sei, ndokuzvisa zvese zviri kuva statue ya. Statue yayo chitoiona mufanira kutoona a symbol of power, handitire midzimu yenyika. So ichi chinhu chinonzi Cab 3 chavakapinzira, and the problem ndokuti kudeuka futi kwakaita ropa kuKariba nembuya nehanda feri. Muri kuzvinzwa here zvinhu izvi? Ndati muri kuzvinzwa here kuti chiri kunzi chinhu chikepe che hanzi mbuya nehanda? Ipa tiri kutaura zvambuya nehanda, apa tiri kutaura zvemweya, handiti? So pane zvose zvakaitika zviya zvakutwa kwakaitika mbuya nehanda feri, it's all connected kumweya futi wakabudikira kuchimoyo. It's all connected futi mukushayikwa kwesvimbo yaEmmerson. Zvichireva kuti it's time for change. Chakuspinwa chinechi nemidzimu, and vana Emerson ndo vanobhilivha mumidzimu. Makamuona imimi Auxilia wakamhanya achida kunyatsonzwisisa kuti what is happening naanimals zvitsva, handiti achida kunzwisisa panyaya dzomweya, panyaya dzemidzimu, because munyika hamungobudi bhinya muri yeZimbabwe. Kana takutaura kune vari kutaura kuti takutaura zvemweya, ari kungonzi kwaita zveri zvitori connected nemidzimu yenyika, kuti zvese zvitori connected. Kuna bhinya rabuda richiuraya vanhu, muna kushota brain kauya, kana kuti unenge wapinzwa mune rimwe level. Makamuona animals zvaaitaura, anga apinzwa mune rimwe level nemidzimu akatanga kupenga, but pane message yaisendwa ipapapo kutungamiriri. Remember, ndo also paipisa nyaya dzi vachida kupinzira Cab 3, vachida kupinzira Cab 3, handiti? So muri Zimbabwe right now ndo mamiriro azvakaita zvinhu kuti svimbo yaMnangagwa iri kunzi yashayikwa. We don't know kuti uchaiwana here, we don't know kuti chii chaitika, and according to information iripo iye and his other people, they believe kuti now kushayikwa kwesvimbo, obviously they now believe kuti zveshuwa Mnangagwa ushe hahusipo. So timu rake repadhuze ringe singazvizivi izvi, but rakuzviziva now because tazvisa pai kuvanhu kubva mukati. Unoona Comrade Gungunde muri Zimbabwe. Peace.